Chief Odara Chief Matope. Chief Matope. Chinza nyaya iri panapa. Uri kuwakira imba yako mupato. Uri kuwakira imba yako mupato. Unodiwa kudara Chief Matope. Ameno ungatsinanguru daro zvakamira sei panyaya yekuti uri kuwakira imba yako mupato. Musingabvumirwi kuwakira imba yako munhu. Inini ipapo ndinopokana navo. Ngomana darira kuona uchinzi kuwakira imba mupato muno munochengeterwa zvipfuyo. Saka mubvunzo uri mudare nyaya yekuzoti isvike mudare raChief Matope iwe uchiramba kuti hausi kuwakira mupato munochengeterwa zvipfuyo kuti pato kuti unoziva kuti ndinochengeterwa mombe zvipfuyo iwe kuti unopokana nazvo unoziva sei kuti iwe hausi kuwakira mupato ende uye nyaya yako sei yakasvika paChief Matope iwe uri kuwakira mupato kutitsanangudzira pazvizere kuti tizive kuti hausi. Zvinhu zviri kutondishamisawo kuti nyaya iyi ikasvika sei kuno. Ndiri kuvakira mumhera meyadhi yababa vangu. Ndine panga ndiri suppose kuvaka pakapiwa mumwe munhu naSabhuku. Saka village necommittee pavakaungana mushure mokunge ndavaka Sabhuku wandimisa kuti chimbomira kuvaka ipapo. Committee ikati nede village ko imimi zvamati apa papa uyu ko iye chingomsiya ikavake ipapo. Ndokupera kwaikaita ina pamwe paikazombotabuka futi. Ngomana mashoko yako tiri kumanzwa. Pakutanga waramba wakati handizvizivi. Izvi nezvawapa statement yawapa inova ndiyo yangu ichifanira kunge watanga kutaura pakutanga. Saka iwe kuzoti paungane village itaure nezvenhau yenzvimbo yaukavakira kurevera kuti panokupokana nokusanzwisisana pakuvaka kwako. Titsanangudzira nzvimbo yandikavakira iyoyo ndoiri kurambwa naSabhuku mumhera memunda wababa wangu. kuzoti Sabhuku akurambidze iwe tuvakire nzvimbo iyoyo kurevera kuti sadunhu nzvimbo akaona zvisina kukodzera kuti uvakire panzvimbo iyoyo. Ndosaka nyaya yako yakasvika munzvimbo ino yaChief Sabhuku anotora nyaya kwaChief. Ndokana aona kuti mwana wangu haasi kunzwisisa kunyaya yakutsudza kuti apa hapana kodzero yekuti uvakire. Sabhuku anotsitsa nyaya kwaChief. Chief wokubvunza iwe woramba kuti handizvizivi. Pamusoro ndinofunga inyaya yenzvimbo iyi. Nzvimbo inenge iri pasi paSabhuku. Saka uyu mukomana ari kuramba mhosva yake kuti hazvisirizvo. Zvanga zvakadii kuti Sabhuku vacho ivavo vauye vatinyatso kana vari muno wanyatsotitsanangurira maitikiro azvakaita kuti dare rive nekujekerwa. Kuti nyatsoona kuti marambiro ari kuita uyu. Ivo Sabhuku ndivo varidzi venzvimbo, ndivo vanopa nzvimbo. Kuitira kuti dare rinyatsojekerwa. Kuti uyu zvechokwadi marambiro yaari kuita. Ndivo here? Zvinoitika ndezvokuti unoona tikatarisa kuri kubva munhu yeyu inopanapa is very far. Sabhuku angosacrifice kubva uko kumhiri kwamukaradzi kuuya koripota manyaya. Sabhuku ndiye anoziva migano yaakatemerwa nani namama kana wateva ndiye anozviziva. Kana achitoona kutoti uyu akapinda pasiripo anotsiurwa nani naSabhuku. Kana matonzwa uyu achitaura kuti izvo inini ndakamboita izvi ndokubva ndaita izvi ndokubva ndazonzi hazviite kureva kuti ndo zvaari kupikisa izvozvo kuti apa ndinotopawakira nokuti apa mukandiita se kwamondirambidza ndo nyaya iri papi panomuchinda uyu.
handimuzive zvangu kwaanogara but ndozvitoripo. Nyaya tikada kuitarisa, imwe nyaya inotongwa nemapepa, mumwe anosiya aita mapepa okwira ndege oenda kuti nyaya yangu ndiyo iyi. Tingatadza here kuitonga tichigona? Yasipo inongotongwa. Saka iwe kana sabhuku wako ari muno, enda koita research kuna sabhuku wako, umukumbire ruregerero kuti ndaasingazive kuti mushauya kuno. Nokuti deta ngati nemota izvozvi manje matopinda mota kuenda kwachitekedza kuona pacho pari kunetsa pacho, podzokwa ubva wagonwa futi iwewe. Wakupikisana nasabhuku manje dzanharo kai. Kutorera sabhuku episode. Sabhuku anofanira kucrossa nopaanoda kufamba, hanzi watsvera waita sei, nokuti anenge achiita zvebasa. Mukutanda mapfeni ndopaanoona chi. Amen. Baba wako ari muno here? Amen. Baba wako ndo akakupa stay pokurima? Tisati ndatoa nepekurima. Kupawo kuti ndakapona baba. Panguri pekugara chiri panguva neimba wanichitika wako. Ndipo iri panze pacho nasabhuku apasi pako. Amen. Wakawakira iwe hamusi mumunda mababa wako, handitika ndosaka sabhuku ari kuti iye pawakawakira iwe apaite kuti pagarwe. Dai kuri kunzi uri kuti iwe mumunda mababa, ngadai nyaya yedu isingaende kure. Saka apasi pababa wako iwewe uri pasi pasabhuku. Saka ita kuti ugone kutaura nasabhuku zvakanaka, opirwa nzvimbo inokodzera. Tikunzwa kuti mupadhoko zvinorevei chirungu kachi. Padhoko zvinorevei Chengeterwa zvipfuyo. kewe uri chi. Saka wakatowaka mukomana, pane wakatowaka mudhuri ukuonekwa kunzi wakatowaka. Wakawaka handiti? Mudhuri ndakawaka. Wakawaka. Kana uchiwaka kana kuno kukanzuru chaiko kuti uzowaka, chinotanga chii? Kuwaka nemvumo. Because chiro chamungunetsana paimvumo ka. Chinotanga kuwaka nemvumo chii? Imvumo. Saka mvumo yawakazoti iwe uzowaka panguva yewana kubva kunani. Inini kuna sabhuku handina kuzopiwa mvumo. Mushure mekunge pakakunge pataurwa nyaya yacho, vakazoita zvekuramwa pawakabuda. Wagona kupindura kuti mubvunzo uri kuuya uchiti mvumo wakaipiwa kubva kunani, iwe wobva wati sabhuku takazodai. Saka zviri kungoreva kuti hauna mvumo yawakawana, asi uchiziva kuti sabhuku ndiye anofanira kukupa chi mvumo yekuvaka. Saka waona pane nyaya yako manje ndezvekuti anopa mvumo wacho hausi kukwanisa kuti uende unopiwa mvumo. Hakuna kunonzi uku ndokunoiswa makuwa iko kusina vanhu vanofa wacho. Kunototanga kugara vanhu. Ndonzi imimi vanhu magara pano, kana mafa makuwa yanoendawo. Mukangaisiwe kunoendewa koigiwa vanhu kusina vanhu. Chinotanga imvumo tisati taita zvimwe zvinhu zvose. Bewa tikurumidzira kuti ndabweka tipere. Hazvirevi kuti sabhuku havadi kuti vanhu vagare, nekuti ndimi vana vacho munotofanira kunge muchipuwa pekugara. Asi chekutanga imvumo. Vanokuziva sabhuku kuti apa pane kodzero, apa hapana kodzero. Tikadaro bedzi hatinetsani nemadzisabhuku. Pamusoro ipapo munzvimbo munoda kurereka kuna sabhuku. Tose vabereki tiremekedzei masadunhu edu. Mwana uyu zvaari kuita munzvimbo ava akasina kupirwa munzvimbo nasabhuku. Ndikatarisa ini pachezvangu
inyaya ina baba mukati kuti vaka nokuti ataura kuti kumhera kwomunda wababa wangu. Chokutanga mwana achida nzvimbo munzvimbo anoona sabhuku nababa vacho anoenda musabhuku. Mwana wangu akura akuda pokugara, handizive misadunhu wangu todii nomwana, mopirwa nzvimbo zviri pachena zvisina kukakavadzana nasadunhu, kunenge kuri kuremekedza nzvimbo. Apa ndaona mwana nhasi uri kutaura kuti mumhera momunda wababa, sabhuku ari kuti nzvimbo inochengeterwa zvipfuyo zvababa wako newe nasabhuku waisa musha unopirwa mvumbi. Razi nyaya iripo ndeyekuti vanhu ivavavo vanotoziva kuti ndikaisa mudhuri wangu pasingatenderwi hakuna ani anozoya achiuita sechikwani. Zvino kana wauya kudai so unonzi mudhuri usiyei uripo, asi hapagarwe nani nemunhu anenge akuwara. Ndiwe chete wakuwara, wawakira mahara, utonzienda kwawakira panotenderwa mudhuri osara uripo. Iwe ukazongougumura usina kuuzwa imhosva. Apo Matoto mwana wenyu ndikuzvinzwa kumwe kuda kuwedzera here kana kutakurisa pamatongerwo yaitwa nyaya yako Shoma chete zvandikuda kungotaura. Handichingokumbira kuti sabhuku yedu kana tichigara muvillage ngatisamakiriranei kana kuda kutarisana kufesi. Kwete ndisindeko magari infect nini magarire andinotoita nasabhuku wangu wacho kuirirana kwedu kwacho kwakatongooma. Zvimwe zvacho zvinotonetsa kuti ndizvitsanangure mavo. Kwete zvacho zvinogona kundiremera. taura zvimwe zvacho ndo zvatinoda kubvunza kuti fesi yako ndiri kuoneka muvhileji irwani. Zvanga zvichambotaurwa nemadzishe kuti makamboendere kwasabhuku kukaendwa. Zvino tikatokumbira vauya vakaona kuti zvese zvazviite vakazviramba. Saka izvi chishungu chandikazongoitawo chokuti inini nevabereki vangu magarisirano yatinenge tichiita zvinhu zvinenge zvakaoma. Ini nasabhuku kutaura kwanhasi chaiko hatisi kutonzwanana nekuda kwenyaya iyoyo. Kunge pauya village ukanzi iwe unondidedzera vanhu vakawanda sei pazvinhu zvandinoda inini ndega. Asi waida kutamba bhora wanomaruma sokisi. Handisiuziva. Wongu pandiri pane misha iripo.
Nyo vakazeta chishungu vakaenda kupara mhosva unovaka pasingazii pasiri kudiwa kunzi vaitwa musha ushungu dzavakaita saka pakavakwa chii pane chii chakavakwa ipapo yakatopera zvoti depa chinzi paruda kuzoiswa demarcation yewaya imba yako yadimburwa nopakati kunze kwokupinda mupato unoenda kuwanda tikavatika kuti tizvione tinozviona zvikadaro kuenda tinozoenda but tinotanga tabvisa pfungwa iterera sapa vanhu vakazoya zvavo ikoko but tabvisa pfungwa iyoyo tisabhuka rikuramba kuri kuwakwa chete yenyaya yekuti hanzi hatisi kunzwisisana nekuda kunzwisisana zvina sabhuku sabhuku yenyu akura achembera zvokuti mukamirisana kanjani mberi wachitokeza baba wabvira kara isimudza roko vape vari kuseri pamwe ndivo baba womuromana pamwe wangatipedzera masikotsi baba wo pamusoro yani chokutanga izvo ndozvinobhadharisa mazina emutauro nguroko masimudza but hapana yekuti itaurai chitaurai ndini baba womwana ndini baba womukomana chokwadi mukomana akavaka waka kwaakaita inhau yokuti akaita kutaura kanetsa mushure mokunge sabhuku nzvimbo yangu inini yanga achifanira kuvakira iye vakaipa mumwe munhu vakaitambura vakabva vapa mumwe munhu akanga atiza zvidhina ipo achida kuvakira ipapo saka pakauya vanhu vakati aiwa ngaabve vakasapota iyeyo anotobva kurushinga uko titombomuziva kuti akabva nekupi vakamuisa izvo ndopari right saka ndikazoti aiwa matora nzvimbo yangu imimi makapa munhu saka ini mwana wangu akutovakira apa pamhera pamunda wangu zvokuti ndopamugano wangu ini nomunexido wangu anonzi kwadzinenda zvokuti kana takaenda nhasi dzimba dzakwadzinenda nodzimba dzaiyeyo zvikatongonangana munyatsotaura kuti ndini baba womwana womukomana mati kuti ndini baba womwana asinganzwe pamwe ndenge ndangozvisidzira wasi ndizvozvo adai mataura mega kuti ndini baba womwana asinganzwe anderera sabhuku sori ndanzwakanangurira vari kuita kurira kuti ndovakapa simba uyu kuti ndonovakira panokuti avanotaura kuti kune nzvimbo yavo yavaida kuti igahwe neuyu yakatorwa nasabhuku saka baba avo ndovakatoma iye vanoita nzvimbo era kuti sabhuku yane nzvimbo sabhuku ndiane nzvimbo plus nyaya yavari kutaura yokuti akabva kurushinga atitombokuziva kuzimbabwe hakuna zvo zvakadanana kuzodai abva kutwana taita abva kune imwe nyika manje aya tingasoropedza nguva yafana kubhadhara sabhuku nekuda kuchii pamubhadhara pamuchatanga kunzwisisa ndoona vanhu makasabhadharisa nonda kuti haasabhuku hapana zvaanotiita ende akatogona bva atokuseva mapedza kwake asi vanhu vachaya unoona kuimba kwacho pedza kutoona kuti haa ingoisiya yakadai hapagari uchienda kuna sabhuku kuti upaumba kugara asi apa uchatanga wabhadhara zvamakaita izvi kureva mune chekutaura pamusorera matoko ndini hangu itongotaura hangu masikomana matatu sezvataurwa nababa vanje kuti kwavakira mukomana kusupati
Osi pakatangira kunitsa nyaya yacho isu village takapitembenge tiripo tichiona zvoti kana tikaenda wozvishava zvitora kuti mitarakwa dzinoenda ka atori nedzimba dzake dziri kumufana richi atine chemukati sabhuku ratombokumbira sabhuku kana ano sabhuku of course chimwe madi ungoregera mwana urati since avo vari kupi kana kwazinoenda vari ukwandizvi uyu mufana wende mangu dadaiwe kana mukaendawo chifika hakusi kutori kupadhuku ndikuenda since vadaro zvavo bho asi kune vamwe vanhu futika vari mupurazi medu vasinobhadhara maofa leta vari kupiwa mvumo nani nasabhuku ivava saka ndizvati kuti kana muchikwanisa kuchifika muzogotisvikiro pasi uri paground nekomiti moonawo zviri kuitikawo kuti kupi kusaidi kwedu ikoko asi kuri kunzi vanhu vakakwira mupadhuku mambo hamusi mupadhuku pakutaura chokwadi zvamo nekuti dai kunzi mupadhuka chero munharaunda dzinoenda vacho vanga akarambidzwa kuti kuita sei kuvakira ikoko asi ingori line of sight zvangofanira kuti pane mugamu apo nepanapa ingori same line irori kana ndo mashoko angu andikutaura mambo mese kubatsirana sangikomana ane support angazonina sabhuku kupi ationi vanhu vandomuza kuti asabhukana basi kungokombera kuti musvike panzvimbo mambo moona kunotora mwe vanhu kuti vakatotengeserwa kuti mastands vasi kubhadhara maofa leta mupurazi medu imomo vari kubhenefita huni dzedu dziri kutengeswa futi nevanhu vapi nevanhu ivavo vari kunzi vagazirwa through sabhuku ivava sorry baba kutaura kwenyu kwakanaka asi chaifanira kutanga kuvapo ndochokuti makaona imimi sabhuku atanga kukanganisira baba avo vanhu vababa wauya maifanira kunge makauya saka nyaya yatiri kutonga pana ndeyokuti uyu akanetsana nasabhuku achivakira pasiripo chete imimi zvenyu itsoke waifanira kuuyawo kudai kuti sabhuku ari kutora nzvimbo yanga achipa mumwe munhu wandisingazivi panga ndichida kuti mwana wanga aite se awakire but hamuna kuzvigona mukaudza chete mwana kuti enda unowakira apa paasiri kuda iye yani sabhuku zvenyu zvobva zvaita iye ndobva aona kuti hazviite inini rega ndiende kunani kuna chief saka achahwina ndiani apa akauya noasina ndingonipindurai ndati achahwina ndiani akauya noasina akauya saka akauya ndiani imi mukashandisa nhava kuti kana anything happens we can happen it saka ndozvaitika nhasi izvi hatisikushoora zvekutaurira mambo patangoti ngowedzerwa pane zvishoma zviripo nemaziro tikatotsiwo nyaya tichitaurikawo tiri pagiraundi zvotika kuti tizosvikawo kumwe aiwa ndizvozvo hatisi kufikisa mutongo wamunopa mambo kawedza ungowonesana zvakaitika kumashure zvanga tiripo zvimbono zvaiti panenge panyorwa nopenzura isiri kunyora ikapera ino ipopa saka mukanonoka zvenyu zvanga zviri raitiwo ndemukakurumidza kuuya mapanzwa mureza hapanisika makao chemutiriva machitaurira pasipo mazodai ndoda kutsvaga kazviridza pati nyaitaurwa pari zvinhu zveivakira pasi kudwanani zvinoitika kuvhireji mungamutozviregera pamwe urungozvidawo ikoko asi mungazoti nhasi da kuzozvitaura nyaya kuti paane nyaya iyoyo konguva yese memuri kuti vari kunzwika makao kunzwika sabatsira vana kutadza tapesatautaisa kuti mimi wacho ndimutorida ndimutoudza mukomana zvekuita asimisa vanhu vakuru mafanitotsiura mwana dai handiitese kuna sabhuku kana zvanetsa tichiendai pamambo toshedza sabhuku wacho uya pandoti vana vaya nenyaya yakati asi mukangotoi mama sabhuku ngatingoita ngativake tigare vari kubhadhara sabhukuenda pasabhuku mbudzi 3 unovaka paukavaka ipapo unomupa mbudzi 3 ndawanda muchatadza kuwirirana here papo
Kuzi nezera rako kanza vile na sapo wachachembera unaita sei? Noira. Saka. Ana mwenja mkudamu haenda kuna sapo kupa hivi. Magara mudara kuza namba ya wana mafareka yangu. Asikana Sabhuku wacho ari muno hafanire kutonga vanhu, ngatungamirire vanhu. Kwa Sabhuku fana uyana na wana wako. Kuti uwane zvichemo zvakawanda kana zvimina zvinouya. Kana usingatarisani navo bho zvimina vanozvigarira. Sabhuku udzida musara takoti muzati. Musatwendo hana tumusatwe. Nofana uya pa. Mutombo wacho ndakutokumbira mundidzikisirwo zvishoma. Kumbira zvinhu zvinobuda chii manje? Mazuva yamara kubhadhara ngani? Ndichifundzira kuti makati zvinokurumbidza kuwana. Zviyari. Mwedzi unouya changamire ndinobudirira. Wachema wauta zvemwedzi unouya futi. Ndizvo zvazvo matinopara macho makaoma. Koma munopara mhosva makaoma. Kwete matinopara. Uzopara mhosva uzvitemba. Kwete. Baba wachinawo kuzi baba wakatombotiwa akaruza zvacho ndinoshoboma muchionesana Ndakasaida. Baba